Right, nasi ndina chamakuru wangu chiremba vari pamusoro soro pezvimwe zviremba muno muAfrica zvichira kuti muZimbabwe tatodarika vazhinji nechirungu chiri kunetsa mazuva ano vari kuti the richest kana kuti the most popular traditional healer in Africa Sekuru Musundagore. Tatirega tipise mafuta tipinde muno muZimuri Park nemheremhere yaitika pasocial media vanhu vazhinji vari kubvunza kuti ko sei chirembava vabva vanyanya kutsigira musangano weZANU-PF. Chiremba vari kutiwo ini vision 2030 ndio yandakateya 2050 2060 2080 Sekuru chinga muzerene wani ndizvo makadi mwere Zimbabwe. Yeah. Aiwa nyaya muri kungonzwa ndiyo inini Sekuru Musundagore ndataura katizvo inini ndinofarira musangano wechi ZANU-PF. ende sei ndichifarira musangano weZANU-PF kubvira ndichikura inini now ndine 46 years asi pa 46 years apa ndararama inini musangano ndikakura ndichiziva uchitonga tichirarama kusina mheremhere kusina noise ende uri musangano unotichengeta uri musangano waunza budiriro munyika yedu yeZimbabwe iZANU-PF. Saka inini chandinoziva ndichikutizvo handifunga kuti tichirarama kungazonzi kune mumwe musangano wandingazonzi wauya ndakaufarira kudarika ZANU-PF. Inini musangano wangu wandoda inini ZANU-PF. Nekuti musangano unono nditita kana ndisaka mutoro nyangu ukatoita mabhendi angu chifu wenje haabve complex kwangu every week ndinobva ndidzokawo chiridza nekuti ndinongoti pandinonzwa dzimba dzeZANU-PF dzimba ndinonzwa ropa rangu richifamba zvakanaka ropa rangu richisununguka plus munoona kuti chiimimi amana ZANU-PF ine vision munzwa here panguva yanga ine varungu yeyo kana mazhanje mapurasima waimbo anongawo murungu akaona chinonga mazhanje wewe aikumhanyisa kuti uri kunongere mazhanje mupurazi mupi ini ndakamboshanda papurazi painzi paholland papurazi apa ndaenda kumarite kunosakura kuma90s handitsika waitambira pondo yehove handitsika asi ukasapedza mugwazo kuti awaingwa mari wainzi mugwazo wako aumakiwe asi pamwe ndingosiya mapisi madikidiki kapisi unoda kupedzesa wenzizvo haupuhwe mari saka ini ndakazokura kubvira kudhara kwese varungu ndakakura vasiri musoro mangu ndondakarangarira mumurungu anenzopaolanda pakandirowambamba ndichinonga mazhanje ini ndikanzi ukutsvagei muno mupurazi iyoyo inini ndiri munyika yedu zvakandibata kuti ndorowambamba munyika yedu nemunhu asiri wemunomo saka ini nditaura kuzo kuti zvokwana munhu anosapota murungu iyoyo aiwa haana zvaakambosangana haana chakaona haana nhoroondo haana nhoroondo yemurungu murungu maitira aita kudhara kumashuroko murungu angasiri bhoi kana wasangana nemota yake kana izvo zvina kuti asati vanhu vangaranokwira kumberi kwemota yemurungu kuti murungu akamira pabhastop ukutakura ubva akuisa kumberi kana ivo vandiudza kuti zvo vanhu vaunoziva iwe kuti womira pana mutaro road apa watanga kumisa lift wondiudza mota 10 dzevarungu dzinomirira munhu mutema kutakura but unomunaitazvo murungu ari bhora kuti adzoke kuno kuzoita sei kuno kumurungu ngaadzoke ari muenzi muno mupurezidendi vakataura kuti nyika ndeyani nyika yakarwirwa nemadzisekuru edu nemadzikoma nemadzitete nemapurezidendi vairwa nyika ipi tobva taitora tobva toda kuidzorera iri vakomana ndionere zvamuda kuita imimi totora chinhu chauya maoko medu toda kuchidzorera tiri kugadzire chii saka ini ndiri kutaura kuti zvo ini ndokwanzwa munhu anotaura kuti zvo tira kuchinja bato riripo reZANU-PF chita rimwe bato aiwa haana laini haana kwari kuenda kune vechidiki sekurwa kuti tikumboda kutongowa nevechidiki aiwa ndiudzei kana musha ukatongwa nevadiki ungave musha here kana pangava pamusha kana paine nhau dziripo panotodiwa vakuru kana mumusha menyu makatofiwa mine vadiki vakawanda sei asi kana pari panhamo pandofonzerwa kunzi pakuda vakuru vasvike papi kana vanga vasekuru kwamwe vapinda navo but zuva riro vanodiwa paati vakuru vagara vanodiwa saka ini zvamuri pari panyaya yenyika inei ndotaura kuti amwe ndakaona kuti yakatongwa nevanhu vakuru vakakura vakaona zvakawanda vanotipa nzira dzekuti tizive kwatiri kuenda ko mwana mudiki akaenzana nena zvipi zvaada kutaura vanhu zvaanoziva zvakanyanyanyanya nezvenyaya yenyika ipi ndati nyika ine nenhoroondo ndizvozvo ama imbogara pasi rimwe zuva so umbona firimu rehondo so hama dzedu dzichimaiswa dzichirumwa nembwa hama dzedu dzichitambudzwa hama dzedu dzakasungwa mbera dzakondo nevarungu ozoita kuti murungu eno akasika kudzoka anodzoka kupi inini Musundagore inini kana kwanzi kunoombererwa kunoomberwa achada kumbobva takavaona kuti kunowaitaura nhau iyoyo ipapo ndinomira ndirimba kunoomberera nhau ipi nokuti inini ndiri kuti zvo President Emmerson Dambudzo Mnangagwa ndiri kuti ngavafambe nebasa
ngavasatombere ngavasatombomire president Emerson Mnangagwa ngavafambe nebasa nekutekwa-tekwa wese wainowo chishauzazi kweseko basa ngarisei ini ndiri kuti zvo mune zvakanazvi zvekupera tingochinja utungamiriri watetinao ina ndezvifaro izvezvi kana tangotora utungamiriri ngatingofamba ine ihoho nekuti munhu kana tamisa papeka tinofanira kumupa nguva yekuti aite zvinhu zvaano sei zvaari kuita kwete vanhu vakangoisa munhu pangwarira azizvo ngaatobva atoipa president apa tati ngatimbasiyai vafambe ingwani vari kufamba bho takatasa marodzi edu ari kuchinja zvinhu zvedu mabhazi chaiwo takawedzerwa president vamugabe wakasiya kuti mazupo anga asina madhoo ivo vakabva vazoidza vamwani madhoo ati tikwedzo timono saka toda vision ipi vision yatiri kuda ndeipi isisu yatira kuti handizvoyo kana achamisa vachizike vauya ndivachazoitisira vision aiwa ini ndiri kuti vision yachamisa ingatimboimirira iyi yatisuida iyi tiri kuda vision yamudhara wedi wezichi wezanupf handizvozvo nyika inei ndedu izvozvo ndiri kuti pasiri vasinganzwi sekuru pasiri vasingateereri chatafambira sekuru isu pane vhidhiyo raita viral pana pachipanda media akaposta kuseni muchitaura makati chamisa ndidana kumuona tsigirai sekuru tati tinyatsoya netv dzese inini mani tinoda kumuona ka ndoda kumuona achifamba ari munyika yake kwete kundomuona chanzi vari kungavadzoke ipapo pokuti handingatibvisei mudhara ndipandiri kunetsana naye papi ipo pai pokuti ngatibvisei Emerson Dambudzo Mnangagwa paupresident tichiza iye ipapo ndopatana pakuti aiwa pakuda kumuona zvangu noda mwana kuminyika munoka asi pakuti vagare pasi vachiita chisungo chokuti ngatibvisei mudhara mudhara ini mudhara somudhara ndowafarire nini ndakuudze kuti mudhara ini handigone nani handigone nawo kuti zvinhu zviri kuitwa namudhara ini handakana chichemwe izvo tanga pandiri panapa ndakangopfeka mudhara vega vega uzoti ndovandodaka sekuru ndakaenda pachiweshe last week ndaitaura navakomana kune mayuth andakaona akawanda sei sekuru makasarudza kuwanza mabasa kuchiweshe ndakanzwa vachiti munogara muchitsigira zvakare musangano muri kuchiweshe muunzwa ndavakataura magona kuvhutara mbudzo panovhutara president vakataura kuti nyika inovakwa nechi neveni wayo ini ndavakamusha wangu kuchiweshe ndakaona kuti kwenini ndinomhanyire kunovaka kurefu ndikatangire papi umwani kana muimba akataura kuti simatindangira mutsoko tsoka dzako dziri pamusha pako paunosumuka ndoma saka simatindangira papi saka zvakawanda zvangu ndiri kuzvitira kuti weshe maichisenderawo ikokuku takanzwa nemayuth achitenda sekuru ndizvozvo vari kufara vari kuti tikuwana mabasa ndizvozvo vanogaisa vanovaka ndizvozvo anofudza mombe ane anything chaanoita chiweshe yese iri kupupura maona mani youth wese ari kupupura kuti tiri kuitwa zvakanaka nasekuru mazoona nekuti inini hatizvo inini ndiri mwana weZANU-PF ndiri kutera tsika dzakanaka dzatiri kudzidziswa napurezidendi vedu purezidendi vari kupa dzidziso dzakanaka vanhu kuwana kuti vana vezimbabwe ngatishandei mamaini vakativhurira vakati vana vezimbabwe shandai vamwe ndiri kunaka zvikoromo vamwe vari kutengesa misika yavo vamwe vari kuita zvinhu zvakasiyana-siyana toda zvinhu zvakanaka sei muri kuwanzwa sekuru vari kujekesa unoda zvinhu zvakanaka sei kana iwewe muteerera uda munhu akanaka sei wekuti akutoti vana vezimbabwe itai zvamunoita shori muchiwana kurarama kwani kwenyu iwewe unatanga wachita president zvaona kuti zvitanga kuita ndiri kuti mwana mudiki enda kunitsvaga basa mabasa ari kuwanika kana ukaisa president chambisa ndivachazoene basa mumba kuti zvo ndikuda vanhu 100 kumasa kwakati aiwaka iwewo munhu unotsvaga wega basa president vakamirira kugadzisa nyika yedu kuti inge iri stable vachiona matambudziko makuru nekuti president ndo baba ndo vanotionera matambudziko makuru saka pamwe pacho haikona kuramba takangwaremedza nemutouri rimwe vari kugadzira rodi mwari nyika iri kunaka zvinhu zviri kunakidza izvozvi mona idzi mazuva ano dzangofamba nasekuru musundakore panguva yevarungwa handaimbofamba nemota yakafanira ipi ko murungu aida nofamba neyakanaka ndiye ini ndakakura ini kuchinzi ukatenga Toyota 2.4 ukaiona zvakoiri pamurungu inenge yakasimba mazuva ano manje aichambonzi kana ukaitenga pamurungu iri kuwanika mutauni ichibva kumune mutemo ani mazuva ano kuratidza kuti nyika yedu isisuka tine kusununguka kwatine ako kwakanaka wakaona munhu andanzi katochinja president iyeyo munhu haana zvokuita paupenyu hwake iwewo munhu iwewo ndiri kuudza iwewo chaga zvokuita paupenyu wani ipapo chaga chekuita wamwe sei vari kurarama iwe ini ndichikura inini dzimba muno mahari dzakanga dziri shoma asi apa dzimba dzawanda muri kuona muno muzi muri munomu ini ndakakurira muruwa muri mupurazi asi apa ona nyika yakura kuno kuzimbabwe kwatokufanira kuamerica
kana ku South Africa munhu uri kuendereko kuti usvika ku South Africa zvakokodzoka zvako chikwenye namo muno muna zvinhu zviri kufaya muno muZimbabwe kana tina president vedu chete Emerson ava chinji akatoputika hapana chairo mudhara varipo ini ndinoera mudhara varipo fanike zvangu kuti weshe kwangu ndadzokorora ndati utungamiriri huriko Sungi Makumbe mwana ari kubata basa Sungi Makumbe ari kubata basa zvinhu kutifambira hazvina chichemo ndiri kuti 2030 kuti nganga ari papi nganga aripo ndatizvo inini president Emerson Dambudzo Mnangagwa hatira mgonzwanzi vakabva kumana tichaendesana nevanhu vakabva hakuna munhu arifano baba vanhu avarambe varipo ndiri munzwa honei inotanga kuna nasekuru kuno kwemba takangonzwa zvinhu kudeta kuna mudharako kuna mudhara siyanei nako vanhu ngataure zvimwe zvinhu vakada kugumbura idise kwemusina kove tukai president vangu inini vaMnangagwa ndati president Mnangagwa ndinovada kana panhamo dzangu ndakafa ZANU-PF yamundicheme inini handi kuchemana nemudisi kana newetripusi ndinoda kuchemana nechi kana panhamo dzangu panofanira pane flag yeZANU-PF inini kana ukapinda mudare mangu president vari vari kufaira kumadziro so kana ukaenda mba mangu ndakavatengera picture frame vano vari mupicture hombe ndati ndo zisekuru racho zibaba redu rinotiradza kuti upenyu hunofamba sei saka inini ndiri kuti izvo makanzwa vatungamiriri veZANU-PF vachitaura papa ngativateere zvoutaura vada kutionesa vision yekwatiri kuenda vari kuti tisagwara rekuti tiri kuenda kupi tiri kubva kupi inini ndiri kuti izvo mwana weZANU-PF usaite musikazwa usapute madrugs usapinde mudzimba dzevanhu uchiba tinouraya zita rapresident handiti izvozvo mwana weZANU-PF ita unhu wakaita sei ukanaka usatuke mubereki wako akakubereka nokuti ukatuka mubereki wako akakubereka dai mubereki wako asipo zvaifamba sei vangadai vasina kubereka mubereki wako akapinda basa rekukonza mai vako kuti vadiwe variko nababa uko imbofunga kunetsa kuenda kukonza musikana anonetsa kukonza bati baba vatenga kukonza amai kusvika vadiwa vozobereka iwewe wotanga kutuka baba ndiri kuti ana chamisa ngavasatuke baba chamisa negrupu rake ngavasatukani ngavagare pasi nababa Mnangagwa wobvunza kuti mudhara toita sei kuti tiende kupi tiende kumberi nokuti nyaya iripo ndikuti tiende kumberi kune nyaya inobvisa mukuru inini ndibvise baba kumba baba wakatibereka ndivabvizo ndibhai mumba inini mwana wenyugotwe ndinanatonga pano pamba aiwa zviiteka ndizvakuda kuti ndikazvi tati mwana mudika atonge papi kana ukaenda kunyika ipi neipi kune vakuru vanototonga saka muno muchitongo kana tichida vakuru inini ndiri kuti kana dai zvaitendera kumberi kwatakuenda ku kana tabva pa2030 apa aiwa ZANU ngaichikoramba ichikotonga zvichikuenda kumberi tichangogara tiri muZANU chete kuchikonzera kusina kuti apa kana navazukuru edu tatovakurire muchiimomo muZANU saka kumhuri yeZimbabwe ndiri kuti vanondituka havashaiki tukai zvekuchidhu asi ndati ndiri weZANU ndo yandinese inini ndo yamunomira nayo anondituka wese ndinoziva kuti ndiwe triple C wese achaisa commentation achiti zvawataura hapana zviripo ndewechiyeye iwewo netriple C yangu hamisi kuzopinda makatira kupinda zvakaramba ona sei kuti isisu weZANU-PF ndisi tinotonga ndisi tine simba ndisakaona musangano wedu tararama isisu uripo Musundagore ane 46 years musangano wo uripo saka musangano ndou musangano ndiwe ZANU-PF nokuti wona makore anguwo chete kuziti vamwe vasiri nini vakurira mupi saka tikuti musangano ndiwo inini vazukuru vangu Musundagore hanzvadzi dzangu vana dzimwe hama dzangu ngatikugara tiri muZANU-PF ini baba vangu vakandibereka vakanditi mwanangu ZANU-PF ndo musangano ndo watikarwira hondo ndo musangano wakasunungura nyika ipi nyika ino yeZimbabwe kuti tifambe zvakasununguka saka ini handisapande musangano wese uchazouya unopisa motikari dzangu idzi kwete musangano wedu weZANU-PF aupise motikari zvatokofamba zvatoda hatinakana hatimbosangana nezviboko zvemakisi mapetrobomba akavaine musangano waMDC ndo vakatanga kugadzira mapetrobomba hatisi kumbahada isu pamberi napa paMnangagwa pamberi neZANU-PF pamberi meri neZANU-PF pasi nevasinganzwe pasi nenhubu pasi nevese vari kuronga kuti mamitingi tisiriso tiri kuti ZANU-PF ndo chororo ndo musangano wangu wandinoda vanondituka nditukei muchiditukira musangano wangu ndo wandinofaniriwo karewo kana ukataura nezvinengei kana ukandiyanzwa zvinengei handibova ndakadonzeka kuenda musangano usiriwo inini ndichafira ndiri mwana weZANU-PF ndiri kuti kana ivo amai vanobikira baba mai Auxilia Mnangagwa vanobva kuchimecho kwandinobva ine kurosako ndiri kuti chengetwai baba vabikirei
tikutovada varamba vachitichengeta nemakomeredzi ese anotsikira ZANU-PF. Ndiri kuti kwamuri sei inini gamba renyu ndinomira nemi kusvika kwatinosvika. Takamirira zvese izvi zvada kuitika asi tiri kuti hatidyiwe ticharamba tiripo. 2030 tichitonga, 2050 tichitonga ichingori ZANU-PF kuti tichienda kumberi. muri yezimbabwe muende zuva rakanaka dzanga dziri nyaya dzanhasi. Right, mawanzwa sekuru Musunda Gore vataura mashoko makukutu ekuti ane nzeve dzekunzwa anonzwa anotsiurika anotsiurika. Zvimwe ndiwe wangawa nedzimwe pfungwa dzanga dzakukupinda sekuru Musunda Gore akakoma panga pakufonyoka kuti udzoke muforo kunyange mombe kana yakuda kubuda muforo sekuru kuna anongomira uko madiwe dzoka muforo. Lazundoti chatinotaura amana ngatifunge hama dzedu dzakapara dzakafa. Ichokwadi saka uramba uchiwidza hondo munyika uri kugadzire chii? Uramba uchiwidza noise unogadzire chii? Ingotanga kufunga kuti vanhu vakafa vakafira nyika ipi? Iwo ukarwirwa chera maka wanzi napurezidendi bvura akafiri maketi kako wanzi tengesa timafoni twako ane madora adzitengesa madora ane mango dzake ikumaanode chimba sau imweni masauri kubvonana chiyakwara remwani muine freedom animazona iko zviri kuti ubve negrosari rako kusouth africa ukatenga mbedi rosari ikoko ngatigare muno ndimune zvese ndimune ivhu ririmo iri rida kuti mwafozhere chibawe newiti sekutara ukaita purezidendi ivo purezidendi mwene vane mafarms vane mombe ndonaka yedu. Right, sekuru Musunda Gore nhasi tawatsika kuti mubata nyaya dzemusangano kwete musangano chete. Sekuru Musunda Gore ndichiremba vanobatsira nenzira dzechivanhu matambudziko ose anosanganisira vanorwara nezvirwere zvepabonde, ana siki, ana gomarara zvakasiyana-siyana, vanorwara nepfari, vanodonha, vane zvirwere zvese zvinovatambudza, vanozvimba makumbo, vanozvimba matumbu. Sekuru Musunda Gore vari kuti uyai mubatsirwe kuno kumatare. Kana karike kutanga kuona video pathis Facebook page yakanzi Chibanda Media, usakanganwe kusiya wabaya pakanzi follow kuitira kuti patokana chimwe chinopisa unogara uchingoyeuchidzwa. Anokuoneka ine mufaro pano paChibanda Media. Ndinonzi Director Tabs.